Pane nhau yakambotaurika ikambonetsa Inside Zimbabwe yePolitical Fund, mari iyo yainetserwa nemaMPs veCitizen Coalition for Change veMDC, yes, vemapato akasiyana-siyana zvichinzi ko zvatapinda isusu muparlamendi madima tipa isusu mari yedu. Nhau iyoyo yatariri inhau yakambonetsawo, yes, tikaona isusu kuti vaziyambi-ziyambi avo vanova Minister of Justice, Legal and Parliamentary Affairs vachitaura kuti kana musingade kutora mari dzodzo dziri in form of zigi, regedzai mhuri dzenyu ndo dzinofane nzara, isusu kuno kuzvedu zvinenge zvakarongeka. Zvakaita kuti very zhinji vange vachirangwa mari dzodzi vachiti hatitambire isusu, kana iri structured currency yamuka introducer hatitambire, tokuda mari dzodzo dziri in type of a tokuda monetary dzodzo dziri in type of dzinotambirwa neveri zhinji vakawanda wanda, wekuti kana tikaenda kunze kwenyika dzinoshanda. Asi finally tirikunzwa isusu kuti vakazogara pasi vakabudisa dzumba remari ndokubva vatanga kushiyanisa mumapato akasiyana-siyana anopikisa, especially a Citizen Coalition for Change. Rakatipinda isusu munhau dzizere, munge michinzwawo nhau idzodzi. Ndo dzataya takabata zvakare pano pachannel page renyu tichikuchingamidzai nhasi musi wa 7 September Saturday 2024. Tukuendera mberi tichibata isusu nhau dzakasiyana-siyana. Kana wanga uri munyowani, please don't forget kubaya pakan subscribe, uyezvowo mumhanya kufacebook kwedu uona tifollowa, zvichakubatsira kuti hauzopauswe nedzimwe nhau dzatinenge tichipakura. Rakatipinda isusu munhau dzizere. Pamari dzatabva isusu kutaura nezvadzo idzo dzakambonetsa dzepolitical fund, tirikuona isusu vatariri kuti pazogarwa pasi pakaonekwa zvakakodzerwa kuti Political Parties Finance Act, yes, inofanira kunge ichipa Citizen Coalition for Change mari yavo yakakwana vachishiyana sezvavakavimbisa nawo. Asi pakambotsikwa-tsikwa pachinzi hatitambire mazigi nekuda kwekuti mari dzenyu idzi hadzina value, kunenge kuri kungodhinda chete manhamba muchida kuzotipa. Inhau yakambonesa Minister of Justice, Legal and Parliamentary Affairs ziyambi-ziyambi vakatiwo kana musingade mhuri dzenyu ndidzo chichafa nenzara, isusu dzedu dzinenge dzakarongekawo. Asi finally tikuzonzwa vatariri kuti Sengezo Shabangu apiwa iye 22 million zigi for a frustrating chamisa. Kutendwa nebato rezanupf vachinzi tokutenda isusu nekunyongosha kana kuti kutora kwakaita pati yavachamisa, zvakaita kuti zvinhu zvese zvinge zvichienda musango. Ndokubva apiwa iye 22 million zigi pari kupiwa vamwe. Mumadzipepa nhau yanyorwa nhau iyoyo iyo yashamisa veri zhinji, zvichinzi President Emmerson Mnangagwa's ruling party and the Sengezo Shabangu lead Citizen Coalition for Change CCC will share 70 million under the Political Parties Finance Act. ZANU-PF will receive 47.9 million, while Citizen Coalition for Change will be allocated to 21.1 million. The distribution of fund is based on each party's performance in the most recent election, with the government funding calculated according to the percent of votes received. To qualify for this finance support, parties must secure at least 5% of the total vote cast in the election. So Sengezo Shabangu, who is the leader of the opposition in parliament and Citizen Coalition for Change self-declared interim secretary general, will most likely receive the party's share of fund, and he is the only opposition politician whose authority to nominate or recall representatives in recognized by the state. Minister of Justice, Legal and Parliamentary Affairs ziyambi-ziyambi Friday announced the disbursement of the fund through general notice 1377 of 2024. Ichitaura iyo ichiti, it is hereby notified in terms of section 3-2 of the Political Parties Finance Act chapter 2.11 that the total amount of money payable to political parties in respect of the year begin 1st January 2024 and ending on the 31 of December 2024 in 70 million zigi dollar only. The money shall be disbursed to political parties that qualify in terms of section 3.3 of the act as follows: a 47,883,500 zigi dollars, yes, ndo if I swipe a screen apple, shall be paid to the Zimbabwe African Union Patriotic Front, ZANU-PF, which received 68,449% of the votes cast, and B, 22,116,500 zig dollars shall be paid to the Citizen Coalition for Change,
which received 31.50% of the total votes cast. Saka ndozviri kuitika ndo mari dzakaiswa pa table navaziyambi ziyambiwo maridzo dzinokwanidza kuita 70 million sinzizo dzimaridzi vari kuda kuya zvitora ndava ya zvitora. Saka maridzi aishewa Citizen Coalition for Change nezan PF. Asi pamaridzi sengezvisha bango ndiye abatiswa chinzi chipowo vamwe vako iwo takupa 22 million chishiyaniswawo vamwe vako vakashandidzana nawo. Asi hapana zvingori pachena vapana na pachavo iyo battle rezan PF nekuti sengezvisha bango hapana singamziwe. Isan PF prox anoshandiswa nebattle rezan PF. Yes, is a host prox rekuti tikabvisa ipapo zvinotsotsa as function inside zan PF. Saka tikuona kuti very zvinji votaura kuti zvakangofanana izvi mapana na pachenyu hapana wamunoti kwe Citizen Coalition for Change nekuti uyo akaita kuzvigadza sekuva secretary general inside Citizen Coalition for Change. Atimuzive munhu uyu anosengezvisha bango munhu wenyu munoshandidzana naye. Saka upa maridzi kunzi wongu vaisa 70 million zigi machinziva po share naye kuma MPs, Citizen Coalition for Change. Uye mchisoro na shabangu ma account yenyu. Ina wizo zize cheta kuti shabangu ndiega chete angore ne mario yi. Ngatibate nefutu maawa nutevela atiri tesa eti chizipakura zakara zingwa na uza inchi tika inside Zimbabwe. If you are new on this channel page, please kindly hit on the subscribe button and also don't forget ubaya zakara rakanzi follow ku Facebook kwedu. Umozo ye mcomment section mchipofunga zengu kuti shabangu yu. Oitwa sei mureza Zimbabwe zvichapera sei inside Zimbabwe kuyezvo Citizen Coalition for Change advocate Nelson Chamisa ichazoitwa sei.